Mukona chi pane dzimwe nyaya dzinongovhundisa so kuti mwana anotuka baba asingazivi kwakabva waizi kana munhu aurumurwawo wangosirwawo kaspace kadikidiki wauda kutozvisange levels hatikusangirei pakutanga rasta musamboda makandijerera rasta ndini chibaba chengoma rasta ukudya iwe ndokupedzera nebosilam chete iwe usatapinda kune zvimwe zvisi masingona chii rasta. Don't talk shit rasta. Ini ndiri baba vako. Onitera kuti South Africa kuno ndakalakisa zvangu chisiya muchinesana koko. Oda kurira mokurira chigaro changu. Ini ndarawe ndipana apa ini PTK ini. Oda ndi challenge ini. For what? You boy. Ziva kwa wakurira, ziva kwa wakabva. Hausi munhu ekumbare kuti sautomozi kumatatu, kumatapa akuswako. Kumatapi kumaflats rasta kusumba kusumbusha. Unzwa? Don't talk shit rasta. Don't talk shit kwandiri ndiri mudhara wako rasta. Ende ziya zvokutenga maridhimu rasta not kugadzira. Haugadzire ridhimu iwo rasta. Chisilamu wagadzira chiko iwo. Chichi wakaisa pachisi. Chichi wakaisa pawerasi iwo. Chichi wakaisa PTK levels. Life anatonga zi PTK rhythm not PTK levels. For what? That's ndapedza zvangu. Just take